munyika yeZimbabwe, the Zimbabwe military, the ZDF, panguva ino yodzikisirwa yosorwa yonekwa kunzi panguva ino vakopana mauto, they are just serving the interests the corrupt people, thieves. Pocheti ndokusaluta macriminals. Saka pina mashoko anyatsokuonekwa kunzi aiwa mashoko ambotaurwa nakuda kwachitagwirei akati kana une mari you can buy the military. Aiwa ndo zvakunyatsokuoneka after mapictures anobuda aiwa ane vemauto vachira zvaro vari kuseka vese asi fisadobva subscribe like on the bell icon. Tipinda pahendo neaobhizi amuda chiposta this picture amuri kuona iri obuda nyora achiti the press release we used to have during Mugabe by our brothers in uniform died with Mugabe in 2018. Never thought these days we will ever salute criminals and thieves. The country constitution is being brutalized and they are smiling. They are so hungry and will accept anything, including stolen goods. Need new officers. Starvation is a tool. You can control anyone. I am not surprised at all if I hear these guys in camps are dancing for a loaf of bread like Varakashi for ED. Ndo mashoko ari kuda panguva ino achara achiti aiwa mapress release ataimbojaira ataiziva ari kuti aiwa paakufa Mugabe muna 2018 ndo pakabva atongoperawo. These guys vemauto haasiri mauto atinosiziva chaiwo atoziva kubva makare vari panguva ino pavapo avo vari kusapota corruption, vari kuonekwa kunzi nekuda kwestarvation yaiswa nezvigananda mumacitizens zvoita kuti these guys vakaona pane mari ndopava kumanyira not to defend the will of the people, not to defend the constitution, vari vakuita zvokuti vazadze matumbu avo. Havachatarisi basa ravo kuti mandate yavo ndeyei. Mashoko ari kuda panguva ino ari kutaurwa awa nethis user pasocial media. Imbodza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pabvina comment section medu za mafunguro enyu. So subscribe or like, hit on the bell icon.